Yeah man, welcome back again to Zim Reality ITV. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa pandinongoava ma latest pandinongoava nyaya dzinenge dzichipisa muzuva nhasi tiri kungoava nyaya yaJamaster. Chekutanga tichiti congratulations my youth. Aiwa zvavakaita tikuzviona zvavaita aiwa ndezvebasa chaizvo. Wakafamba nzira dzavakoma. Saka ndizvo ndakukuvatidzai zvaitika neumbobo because ini handina kuzofarira kundiite zvinhu zvisina umbobo. Unozonzwa kunyepa kuti Sparks unonyepa chichi waitudza zvinhu zvekunyepa. Saka panapa ndinoona zvinhu zvinenge zvine umbo. Congratulations Jamaster. Mukomana akaita se akabvisa lobhora yake weekend iyo yapfuura iyi. Satongoti congratulations. Ndo mapictures acho ndofunga muri kuona mukomana ari pakona uyo watikutira kuzuma ari pakona ndiye mukomana Jamaster. Aida kunoroora. Saka tifambe nawo mapictures. Amwati urongo waitofambiswa paitofambirwa nyaya dzacho kam right. Awo maiti chafa taona pakona apo achazazokuvatidzai picture rawo ratingoka yatsobuda zvakanaka chaizvo. Aiwa mufana wangu apa warova apa wadadisa right. Munongoona kuti magogodera because zvinhu pazvinoitwa mazvinofanira kunge zvine majena vhudzi right. Mukumaona majena vhudzi ari apa because maya asimbisawo chasungwa pano pasi chasungwa nekudenga. Aiwa zvinhu zvinofadza. Saka ndikokuvatidza exactly aisa mapictures emukomana aita se weekend iyoyo achinoita se achifambira nyaya dzacho dzaanga achifambira. Nyatsoona izvenyu musazoti hanzi makabirirwa tainyeperwa. Aiwa maya mukomana akaita se akafambira nyaya dzacho. Avakomana ndofunga ndiona sadombo sadombo wedombo ndovakomana vaifambira nyaya dzacho nemukomana. Zvinhu zvinofadza ndikakachiona mageto youth achiti akashanda obva angoisawo mari dzawo kune zvinhu zvine musoro, kune zvinhu zvekuti tinoramba tichiita se tichizvirangarira. Nyange ukazopera zvako nemusic but unenge wakaita se unenge wakaitawo something chine musoro. Ane mukona kuti majena ayo semadhara aya mahomba aya majena musoro haangofambira zvinhu zvamangamanga anofambira zvinhu zvine musoro. Saka zvinhu zvinofadza kuti une mageto youth achiita zvinhu zvakadaiwo. Aiwa mufana wangu wakapenga wakaipa right. Uyo mukwasha agere zvake mahwambi murambi. Aiwa big up Jamaster pandisation mukwasha. Aiwa hadzi gusva roperwe sobudhara gusvi rinodzwaiwo mageto youth pakaipa. Saka zvinhu zvinofadza. Awa ndo vanonzi maiti chafa kana pena ngo asingazivi maiti chafa kana kuti Jordan. Uyu ndemufana Jordan akatakurwa ndochimoko chaJamaster. Ndochimoko chakaita se chakabhadhariro mambongolos chakabhadhariro ugawu. Zvinhu zvinofadza. Iwa ndo maiti chafa ndikukatidzai apa. Mona kusangana utonasi kama matoti makuita se mada kusofta. Zvinenge zvinhu zvisina kunaka. Ndika unofanira kugara muchiziva kuenda ukatorwa nevasina kutorwa. Nyatsotarisa izvenyu sunungukai right. Uyu ndiye anonzi tichafa Jordan kana kuti tichafa ndiye mufana wacho. Andika aiwa zvinhu zvinofadza zvinonakidza families. I think it's a happy family. Zvose zviri kufaya because wakona wazoriska kunoita se kunobhadhara gawu sezvakaita mukoma Sparks. Aiwa maya unenge waita se unenge warowa basa right. Ndabva ndangoita se awa ndo maiti chafa nyatsowazume munyatsowaone ndochibhebi chaJamaster ichi. Kana paina ngo asingachizive unofanira kuita muchiita se muchichiketa kuita kuti musazonzoti ningazi ngakuruwana nachafa because angatora chimoko chake abhadharwa munhu weboys pachadi mafanisi anditika. Saka ndakukwatidzai uyu mufana afamba nenzira dzavakoma ndokuti because inine last week ndakabva unosiyo zvandakanosiya. Munoziva zvinoita upenyu icho Sparks audo Sparks chakabva unosiya last week iyo. Ndozvinhu zvakanaka. Unofana kumbobhadhara. Awa queen ndo ari pakati. Kana panoda kuzoziva queen awa ndo queen awo my Sparks. Anzi my Jaden kana kuti my Jordan right. Awa ndada kulezo wangu kudai ofuta but atakaipa unofanira ukambo unobhadhara mana kuappreciate taya maya zvichikuita se zvichikufaya. Anditi mukona awa ndo zvaitika kuti musondakandororo last week zvanatsano zvangu kudai nekudai munoziva skiri yacho takwapa nzou dzavawo ndiva mungozvioni kuti anatsano vangu ari masmail moda nongo adisiva nzou chine nzou dzatakawapa ndosaka
vandizimbira so otherwise agari bawani. Saka ndo zvaitika, ndo zvinhu zvakanaka, zvinhu zvinokurudzirwa kuti maya kana uchinge wamboita sei wambokabvura wamboita sei unofanira kumboita sei, unofanira kuzombonobvisawo mari kuratidza kuappreciate zvinenge zvichiita sei zvichiitika. Ndokuina boys, ndo chimoko changu ichi ndochandakachuza ngekuti vasikana vese vakanaka zisingaiti kumboiti vakaita sei ndakangochuzawo iye munhu guy boys. Pakaipa. Saka munofanira kuti congratulations chipati chachakuitira jamaster chachakuitira saka abva apera. Saka ndozvakatinazvo muzuva ranhasi. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa paZimu Reality ITV pandinongovha malatest, pandinongovha nyaya dzinenge dzichipisa. Thanks for watching. Tskwebedi. Kwete tskwebedi.